Right, we guys, we are. Masquera say guys, masquera say. I in the square shank, we are. Punish people, new information in the house. Sakan, sat that phone round off for it, we are. We are guys. Masquera say. Inyai irikuramba chingondizisira panzvimbo imwe chete ndingaenda doenda kumberi kwedzimwe nyaya asi tingoramba chingotendera panzvimbo 1 because information ikauya guys handikwanisi kusiya information handikwanisi kusiya information kana information ikauya. There's a lot of things that are unfolding. We are zvenyu guys. We are guys. It's I first guys in share life. They can't share. Share life. Mukauya tichishare life handiti. Hi Pame. Mukauya tichishare life. Tichienda takadaro. Can't share life. Right. Share life, guys. Share the life. Share life. Share. Esther Matonga, how are you? Share life. Hi, Vilma. How are you, Vilma? Carol, should you say? Yes, Matima Surabiango, how are you? We are guys. 21 tapa to 8700 and it one. And it one. Right guys, pachipamwe. Pachipamwe. Saka nangoti ndichidona paya. In fact message yekutanga yapinda ndiri pano pa live. Ndichiti ndokumbira kutaura nemisisi ndikati kutaura neni pa live here. Pa live message yapinda apa ndikasvikanzi aiwa kana muchangopedza live. Ndikati alright. Saka ndapedza live handati ndiri kudzoka paya. Handida kudzoka because ndaita mwana wangu mumwe mukomana andivhizitira kubva kuWales. Ndatombochinja kandibva kutopfeka futi mabhijama izvozvi. Ndobva mwana wangu yandifonera kati ndasvika ndiri kuWorld Cross. Ndobva ndisenda location. Ndobva ndabuda ndichimhanya ndichida kupi kuWorld Cross. Mwana wangu mudhayari angachibva kuWales uko. Anga yakuzondiona. Saka ndichibva pano ndiri muroad ndichobuda muchodrive apa pakuta reverse kubuda apa. Ndobva ndafonera munhu yaye munhu yanobva ati aiwa. Batai munhu anonzi ningi andikandobva ndipa namba. Ane information iri crucial. But that's information you can't say. Saka inini guys, inini sipano pakumira pa chokwadi. Anomunoziva. Inini I'm just here for the truth. Atinga ndikuti tikire vafupi nekureda. Anti maona. Tinomira pa chokwadi. Chekutanga chandafarira chamuchanzwa. Mirai. Yani bofoenda mumu. Titambe bora iri zvakanaka stereke. Tozoenda mberi. Hello? Hi Metiko, sorry kuramba ndingokufonera wangu. Zviri sei? Right. Metiko ndadzoka ndiri pa live. Metiko. Ndoda kuti undudze chokwadi azati yangu kwandisika. Nokuti kuramba tichitenderera panzvimbo imwe chete ini ndichazogumbuka ndigozotsamwa ndigozotaura zvinhu kuti ndigozopagosetika zvinoti already pane vanhu vatoofendeka totora this nyaya vheko is no longer safe. Vatoitora personal zvokudaro. Is not ndachimbotaura hangu kuti safe but pazvareko zvinezvika. That's not musi 26 September where were you? You went Veko. 26 September. Yes.
26 September and I think in September and Tasar Kumusha. And this is talking about my baby 26 September. 26 September. Was Nini. I can go to the Facebook young was I think in September. September and Kumusha. You remember Pamakanga Mchi Wakaya Debin Kangan? Kawan. Are you sure about Debin Kawan, Papa? This shit? 300% sure. And I got a better Kawan. Muswa 26 Veko Panga with Debin Akayanan. Again. I know it was you taking the Debin 26. No problem. No problem. I just cover the day for Farashon Siva Metiko. And do corner. Because the name of charts, listen, the name of charts, the name GSA, and it's investment. Ini antobos yizo kuti veko kaenda kuDurban ndikanetsa kutotarisisa passport yangu ininika muchatoona oro tikadzokera pa Facebook pangu muchatoona kuti ndinda ndiri kumusha muna September. But unogona kuonga kumusha, but you know very well kuti veko angari kupi. I've got everything. My charts, when you guys hold on. When you guys approach somebody, right? Muchimuvunza kuti location iri kuitigwa hotel ugarameli iri papi. Ndine machats. Inini sisi ipa papa ndoda kutotaura pamberi pamwono wangu ndikanyepa mwarandurai. Anambogara ndamboplana kuti anything against you chero kuti sisimeli vakazodai because indandisimu munyedze inze kurwa. But zvese zvaitika you knew. Ona. Zvese zvaitika because the person andiudza antika veko paitaura this person you were there waidaira uri paside and pakabvunzwa kuti ndine machats veutogara meli ndeipi function yako iri pavheni inonzi chii andibona munhu akapindura kuti why muri kubvunza kuti hotel inogara meli ndeipi and how do I know because flyer rakaiswa pachena andimaona you and prior to function yakairi kusa 27 antika veko was in Durban 2 days prior. And he even hold on, akaenda kune munhu asina kuziva kuti this munhu uyu antika ane connection nomwe munhu anti achichaga mota yekuhaya. Right? Achichaga mota yekuhaya. Saka munhu yakabva mupa number yakamupa ndiye mwana wangu ari pano. Anonifollowa zvekudaro. Okay. Mwana yakati mwana wangu akabva no. But hana kundiudza ipapo. After azonzwa life in Nasi, digital life panapa. Ndopati no, this cannot be a coincidence. Because Louisa, ndukangara Louisa ari ku airport. Achitouya ku Durban. Achitaura na Veko achizviti ari kumba kwake. Veko was already in Durban. And but zvaitaurwa you were there. That's why I'm calling you because now ndakona vanhu vangachiti metikwa kuprotecta Veko now ndachitry kuti nditi no uaumo but after all this now still uri kuprotecta Veko and you know this person 100% sure machati ndi now akati msisimeli ndarwadziwa kana life metiko was beside sisimeli ndomurombo ndipo nguva nditaure inini kana zviri zvaSeptember ndine mumota mangu ndicheke passport nditoona kuti when did I come back from Zimbabwe kana zviri zvaSeptember and izvozvo inini ndokwanisa kuzvimiririra everywhere kuti I didn't know anything about Nyedebe ndatoinzwa na Louisa nhasi achitonditi ndakaenda hanzi Veko aindirambidza kuenda kuDurban akamurambidza zveshuwa kuenda kuDurban at first but inini ndataura pekutanga kuti Louisa andina kunge ndachida ndamuudza because ndandisiri kuziva kuti should I trust her or not. Ndatotaura chokwadi panapa because Louisa ndozve zvinonzizvo unopesera usingazivi kana munhu waunowirana naye akatamba futi nemunhu warunesana naye unopesera usingazivi ndasingazivi ndomutrust kandirika kumutrust andiona because anowirana naVeko and andikwanisi kusaurana naVeko andiona because akatomboti kuna Louisa anti usaenda kuDurban I'll pay for that trip to Durban iwewe wawega. Louisa kati no kuDurban ndikwenda sisimela ndakuwazira pa Facebook zuro unoyo ndakawazira kudara. Louisa only told me that ndazomuudza nyaya kuti asi ndosaka ainditi usaenda kuDurban.
akabudisa nyaya zveko doesn't care about friendship or what, because aida kutumira vanhu kuDurban kuti vazopfura simeri inini ndiripo. Akatondiudza nyaya yacho toti kwai takabva tazofonera vanhu here kudidi tikavati vanhu mimi miswai kudidi. Ndakatomudza kuti misa vanhu vako. It was him. Iye ndiye akatoda kuhaya motikari kune mwana wangu ari pana pamukomeni section. Then mwana wangu akabva aramba nemotikari akati no, mota iyi ndichadaira kufunction plus ndichada kutakura vamwe vanhu. Then amene kwakazonohaya mota handisika. And the motor is called vanhu ndandinavo kuDurban. Picture yari guys ratakasenderwa repa motikari yanga yakatora kune picture nekale kutaurwa same car. Sisimeli ndokwanisa kutumira passport yangu ere ndikuratidza ndakabuda rini mu South Africa into Zimbabwe. Ai kuti wakabuda andingazvina kuti unogona kuva wasipo, but iwewe you knew about this. Metiko ona mwanangu mmene wako ndima moyo ndiri kupa a chance to come because ndichiri kuenderera mberi nenyaya idzi. Handika ndine zvinhu zvakawanda zvandinazvo zvandakabata right now. Inza isisimeli ka ndoda kupa mukana wekudai so kana pane any chat or anything chinoti kwanzi Metiko was involved kuti parwiswe simeli or kuDurban or what, ndokumburawo muri budisewo pachena, because inini ndinopika namai vangu or ndikada kuti kana ndichinyepa Mwari vandiuraye izvi. Wanga usiko kuDurban but nyaya waiziva Metiko. Anti because munhu uyu atotaura pamakati paitaugwa naVeko antika vachidairana you were there paside. Wanga uripo Metiko mumotikari mamuri motikari right. Ndobva ndikutaura inini kuti simeli handitika ndokwanisa kupai kuti imunotresa kuti Veko musacho anga ari kupi motresa nekuti kuti inini ndandiri kupi. Passport yangu ndinayo pano. Ndakabuda musi wa 9 September ndikadzoka musi wa 10 ndikadzoka musi wa 12 October ndokwanisa kutumira izvezvi. Saka ndandiri motikari kuno kusei indandiri kuZimbabwe. Alright. No, pakanga pachirongwa, pakanga pachitaurwa izvi pachirongwa, pachifonerwa vanhu before, vachibvunzwa. Antika mawhereabouts hotel, mawhereabouts function, antika you were there. What was 26 September? No, 26 or September already he was in Durban. In Veko was already in Durban. But by irongwa zvinhu zvaizviziva, alright, ngatisiye yangu. Earlier on mwanangu, unoona kuti kutaura chokwadi pavanhu nengo chichiclear. Handi, but ukareso kuti uri kuvanza. Yes. Handika, chikwadi chikazobuda nevamwe vanhu vasine nenyaya idzi. Azvifambe mushe. Because nyaya yatokuita debate rakasimba kumagroup tsiku izvozvi so. Kuti simeni this person is involved man. Hanimona. Ndamba kubvunza pekutanga. Mira, ndamba kubvunza pekutanga. Ndoda kufamba newe. Ngatisiye yeDurban. Alright. Veko hana zvanondiita, hana zvakagona kundiita. Ngatisiye Durban. Iye ndiye atove parisk because yatorwa personal nyaya kuti saka pamakataura takafunga kuti maybe saka you were 100% confirmation yatorwa personal. Right? But chandiri kuda kubvunza ini ndechekuti undipindure ipapo. Wati iwewe pekutanga Veko mamchiti baba vaya Elson baba vaya Elson wangochiti iwewe hauzivi madeals ese ende baba muchitaura pano kuti vari mumadhiri naVeko. Come on my brother, ati unozati aufokaita peace mira haufokaita peace mwanangu kana mukatora munhu anenge asina chanoziva ari innocent mukamurovera pachipianiso. Handika chero nhasi vakanzi vapiwa 10 years kana 5 years haufokaita peace mwanangu. Handisi right pakanga pachitaurwa naVeko achironga achiudza umwe munhu handi achipiwa even advice nemunhu yashara kuti hanzi ndiri kuda zvinhu zvandiomera nenyaya yenhikiri nenyaya yemapemiti andiomera mele ari kuramba achiita malife nenyaya yemapemiti ende vanhu vari kuuya in numbers vachiti vari kuda mari dzavo. Saka ini ndafunga ndida kutore chokwadi, toda kukupa chance tore chokwadi pakatora muromo kuti indafunga kuti ndipe Elston uyu mbabava company handiona ndida kumupe babava company nezvikwereti zvayo nokuti munhu anotora company anotora nezvikwereti zvayo. Handika nokuti right as it is right now handisi kumira akatombonzi nemunhu iye zvakutaura hazviiti hakuna zvinhu zvakadaro
handika wadii kutsvaga option yekuti iwewo the only thing chiripo unganidza vanhu handika upapema utaura ndokupa imari yenyu mbijana create a group upinzwa nese group ope mari mbijana akati hazviiti ndikuadvisa nemaloya handika kumaloya ari kuti uyu munhu akamudza ati loya hapana parinoshanda apa mari dzevanhu vanoda mari dzavo mari dzakawandisa handiona ende dei wakateera zvatakabudza from the word go kuti stopa zvinhu izvi zvakuita because chakulenda paproblems hausi kuziva zvinhu zvakuita nenyaya dzemapenalty idzi you were there sha pairongerwa baba ava kuti vakandi pasimba sezvakuita iko zviri kuitika iko zvinezvi you were there you know about this ndomborombo explain apa this party. I think this party I will explain it well. Right. Zvakaita ende zvokuti inini vheko kandiudza kati ndakuda kuchisiya zveDiamond Migration zviri kundiremera watu. Saka ndoda kutengesera mukoma Elson Company. Ndatengesera mukoma Elson Company. Ndoda kuti goita elite function yekuti tichiva hand over company. Ndiye zveko ari kundiudza tichiva hand over company. Kana tapedza kuita documents essay and stuff that sama kana zvikunesa kudai so zviri nani utozvisiya kana iwe uchiti mukoma Elson vanozvikwanisa zviri nani udi uvatengesere company ndikati uchavatengesera mari zvikanzi pari zvino mukoma Elson vari kuti havana mari nezvishumba ndoda kublock handiti murundidzwa zvikanzi mukoma Elson vari kuti zvari zvino havana mari vari kuti pamberi apa vachazoita sei vachazondipa mari right saka ndoda kuvatengesera tizonosainirana tizoita sei saka ndichakumbira udo metikosha you knew very well kuti madocuments akuzofojwa sha hakuna kuti this person andiudza aizoziva zvokufojwa kwemadocuments atatonzwawo pano namukoma Elson pano regai ndipedze kutaura simeni tozoconcluda muchindibvunza question by question ndichikuudza kuti zvakafamba sei ndovakati ini ndoda kupani ndoda kuti ndisire everything nditengesere company everything kuna mukoma Elson mukoma Elson vanoisa ma-local permit saka ndoda kuti nditovapa everything zvese ine maagent vozombopedzerana nazvo ndati alright that's good and then the day comes ravaifanira kuti ndobva ndifonera akati nhasi ndoda kuti tiende kuoffice tinosainirana pasi namukoma Elson vachiteka over tobva taita ka small function kekuvaenda over company ndobva ndati alright is fine ndobva ndatoenda kumba kwake ndaenda kumba kwake I don't know what happened that day ndobva zvatadza kubudirira right zvatadza kubudirira kudaro ndobva taenda kuDurban vanhu vakatanga kupona vachida mari pakatanga kuita nyakanyaka yekuti vanhu vaenda kuoffice pakasungwa tanya pakaita sei ndobva ndikati ende nyaya iyo ndakatoiudza mukoma Elson ndobva ndikati kona ivheko ko makazofambisa sei since waitiwo pane vamwe vanhu vauri kuti 3 here vamuchazoda kuti kupa marefunds kana muchitengesa company munoita nasei namukoma Elson zvikasi aiwa kana iwe uchitenga company mini unenge watenga nezvikwereti zvazvo zvose saka ndakataurana namukoma Elson ndikati pakauya munhu achida refund tinomukakuletera mari dzake kutoti iyi yakashanda kakati yasarawo ndovapa mbichana mari vakabvuma izvozvo mukoma Elson kusara nezvikwereti zvanzi vanhu vacho vanambowanda ofuti vanhu varuda marefunds i3 ndo vanhu vari kuda marefund saka ndakataura namukoma kuti pakauya munhu anenge achida refund tinowekerana mari kuti dzakaenda kumaagent ndedzipi isusu dzedu tobvisa mari yeservice fee inoinenenene shoma iyoyo nda kuedhegwa ende ndozoiedha ndobva ndikati alright saka ndanzwa nyaya yakuputika pafacebook yekuti mari dzakadairoroi because yakabva pane munhu akatoisa payment iye ndakazokusendera screenshot ye payment iya yaisiwa yakabva ati ona mitiko inini zvinhu zvida kusiya ndatransfer mari yese kuna mukoma Elson here the proof of payment ndakatondiratidza ndakati ndakagona singaiti mukoma Elson vatofara because vanga vazitorana nasenti because hanzi vachoenda kuZimbabwe here because mukoma Elson vakatozofondera vheko vachitsanangura kuti mari vaishandisa sei vachiti kwa ndatiwa 3000 ndikapatanya ndatiwa 12000 ndikaita sei vachiita breakdown yemari yavanga vatumirwa nazveko I think it was 35 or so yavanga vatumirwa and then tadzoka kuDurban ndakuzwa nyaya yakunetsa pakunetsa nhau dzekuti mukoma Elson vakuti company haina kuitengeserwa ndobata mukoma Elson munozoti inini I'm surprised ndichinzwa nyaya idzi because mukoma Elson vakandifonda ndoti metiko stay away from nyaya idzi nekuda kuti ndandatumira
proof of payment iyaya palive yenyu ndichiti mukoma miri vanhu havanozivana. Why inini ndaiti vanhu havanozivana is because of the conservation yandakabata naVheko kuDurban ndichimubvunza kuti imimi vanhu makapanana sei chichichi. Saka pakatanga kunetsa nyaya iyi ndabva ndamubvunza kuti Vheko uchichakuitika manje because mukoma Elson vari kuti iwo hauna kuvatengesera kambani hapana kuita sei zvikanzi mukoma Elson vakutongoramba mari vakadoimwe mari vakadoishandisa vakutongoramba vaona kutoti zvakutooma but mukoma Elson vanga vachiziva everything chichichi. Ndova ndikati Vheko inini namukoma Elson tiri family tese ndoda kugadzirisana mukoma Elson partner yako yawashanda naye. Ndobva ndafonera mukoma handisi ndo vakandifonera lero ndindakafonera mukoma Elson kati mukoma Elson chii zviri kuitika because no ndo vakatondifonera nditi Metiko stay away from this because proof of payment yawatumire waisafanira kuitumira ndati ayo inini chi proof of payment ndaitumira ndichidefenda pamaiti mimi hamuzivi nezvekusainiwa kweDiamond Migration, you are not part of it, of which muri kutambira mari dziri kubhadharwa nemaclients. Ndopatakatanga kudotaura ngati ini mukoma Elson tiri kuDurban. Ndakabvunza Vheko ndikati muchazvifambisa sei? Vheko akati ichi pakanzi pane refund so ndini ndakatovaudza izvo mukoma Elson kuti ndakatovhunza Vheko tiri kuDurban kutoti makazvifambisa sei. Ndobva akatsanangura kada achidai mukoma Elson akati hapana chandoziva ndina chandakauziva inini zvokuti kuchauya vanhu kuchaita sei. So that's how this whole story started. Inini ndini kwete kuti pane munhu akataura ndini ndakatovhunza that question kuti zvikwereti muchazvifambisa sei tiri kuDurban. And then ndobva ndazobata call namukoma Elson. I think Louisa was there on that call. Ndichiti vakomana zamai kugadzirisana nguva ichiripo rather than kuti uyu anenge achinda palive achinotaura zvake uyu achinda palive achinotaura zvake. Ndo zvakaitika because information yese iyi there's no atikuona kuti zvinhu zvandataura panapa you are repeating the same thing but tambobvunzeni masikati ukaita sokuti hauna chaunoziva nezvenyaya idzi Metiko. Wamboita unga hapana chaunobvunza nezvenyaya idzi ukadhifenda vanhu vakatomira mucomment section vakatotonga kuti simeli muri kudhifenda ndikati no tikuteerera but I'm surprised now you are explaining zvinhu zvaungochiti handachandoziva panyaya yeDiamond Migration indinozo zvangu zvefiwo. Alright, regai ndikupindira ipapo pamuri kuti wangochita una chaunoziva. Inini ndandichiti handina chandinoziva pakuti handina mari yemunhu yandakadya ende handizivi kuti mari dzavanhu dzakadyiwa sei ende handizivi kuti Vheko aripi because the main issue yange iri yekuti where is Vheko ini ndinoziva kwaari. Ndobva ndachitsanangura chiti inini handitozivi kuna Vheko chero location ndokuti aripi haana kumbondiudza. Ende inini mari mukabvunza kuti dyope mari kuti ndiani aitenga madoro ndiani aita sei those were your questions but inini namukoma Elson naLouisa takataura first day ranetsa nyaya iyi tichitaura kuti ini chitobvunza mukoma Elson kuti zvakafamba sei. Mukoma Elson akandibvunza mubvunze kuti nai Metiko ungatengeserwa kambani uchitengeserwa kambani wochinjigwa madocuments ese munhu oshandisa mari yake kuchinja madocuments ese iwe wakangomira hapana chauri kubvisa wonzi uri kutengeserwa kambani. Chimbobvunza ubhuruwa kuti kambani yacho ndakaitenga nemari ndepapi patakasenderana pasi ndepapi pandakaisa signature yangu ndepapi inini pandakabvuma kutoti I'm taking over the company. Ndikati kupost chakaiswa paFacebook muchinzi inini mava director one yeDiamond Migration zvikanzi Metiko zvinhu zvaitwa fast zvisingaiti zvaitika fast everything madocuments aingochinjiwa very fast everything was happening very fast. I didn't get time to breathe. Ndini ndatotaura namukoma Elson after day ramamaita life rere ndo tatotodiscussa. I think inini Louisa was there pako iyoyo namabridge. I think vangu varipo pako iyoyo. Right, you know the reason why ndichiramba ndichitaura kudai so wangu Metiko hakuna chinhu chisingabudi pachena wangu. Chinhu chakaitwa 50 years ago mhosva dzakaparwa nevaberekeri nasekuru vedu vatingazivi isusu tikudziripira nhasi. Ukafamba unonzochinzi kune mhepo yekumusha kwenyu ngozi yakaparwa wobvunzwa kuti nani konzi nasekuru because hakuna chinorova mhosva irovi ende hakuna chakaitika pasi pedenga chisingabudi pachena. Information kwayabuda nakoka I was so shocked ndaperega unoziya because anyway hauna apo paungabvuma zvambota mabridge ataura masikati akati mhosva haibvumwi seplate yesadza azvitaura pano masikati mabridge azvitaura. Anyway
ndikakubvunza zvakare masikati ndinoti inini ndachita kuclear star rako kuvanhu nokuti haisisiri nyaya yekuti isusu tisati koti isusu ende isusu tongotara pana patopedza but kumastreet kwakaipa uko handi kumastreet uko hamusi sefu saka isusu tachitikataura kugadzira nyaya pana patikazwa vanhu vanonzwawo kuti aiwa zvakamira sei saka mukanyepa henyu muchiti muri kunyepa muri kukavhira bhuru wenyu ari muhide in right now chokwadi chinokuda patena semabudiro achiri kuita because this person haakuzivi handiona and there's no way kuti angakuvenga you know ndambobvunza panapa ndikati ndambobvunza ndikati ende simeni ndoda kuti mubate panapa ndoda kuti mundinzwisisewo panapa but nyaya yakaitika ndeyekuti yakakonzeresa this whole drama ilocation ndokuti paitsvarwa vheko pachinzi vheko akatyamaridze vanhu handiti so inini ndandiripo pakuclear kuti inini handisi kuziva kuna vheko ende inini handina kumbodya mari ichi yekudiamond migration handitozivi kutoti zvemapepa zvinoitwa sei but pamaarguments avaita naelson I was involved because inini ndakatotanga kutoti ndindakatotanga kutoisa comment ndeyekuti sisimeli vanhu havanozivana mukati right nyaya yanaka uyu ndimetiko best friend yavheko ari kutaura kutoti chi vanhu havanozivana ndo pamakatanga kudondientertaina ndikati simeli ndipeiwo phone number yenyu ndikusenderei proof of payment that was live yamaita inini ndichiuya ndichiinvolva elson munyaya idzi why ndainvolva mukoma elson because ndandiripo pavaitaurirana paitaugwa panyaya dzebreakdown yemari yavakatumirwa ana pepechwa dzikamai panapa dzikamai life yamutaura paitutaura panapa ndiyametiko kwete yenyu andika ndauya nametiko panapa defending him in the afternoon andi nditraya kuti ave kuraisa because mamusiko nezvino pakatakwa bhudhi vake pakaatakwa bhudhi vake kumabhawa kumarusiko life yave iri panjodzi vanapa andi I brought him here chiti come uya uzvisunungure andika let's tell the people tanotonoziva you just a friend but after that ndikawana information intaura kuti metiko ari kuziva then I become confused what am I doing because ndikudefenda munhu ndikureverera munhu kuti no anga asingazivi kani he was part of it and then you expect us kuti tinyarutire kubvunza are you okay ndokona nyarira kubvunza inini but life yake metiko iri pangozi and this is why I brought him here this is why auya kwandiri pakusenda kati ini ndinouya hangu pavanhu ndizvichenese and but when new information is surfacing ichitaura kuti zvese zvangataura pana paari kuziva handika ini ndini tiri kumudhifenda kuvanhu handi vakakuvadza bhudhi vake nezuro vaida kukuvadza iye handiti ndivo vaida kukuvadza iye nezuro vakapesera kukuvadza bhudhi vacho ndikauya nechimudhifenda ndinati ndouya palive ndida kuuya palive ndizvidhifenda and I was kusati ndokengati guys zvinoitika kuti utamba nemunhu unenge usingazivi madhiri especially varume havabvunzi handika and live yedu ikapera zvakanaka then boom somebody calls nemascreenshots guys ndinawo nemaaudio ndinawo handi muri kuona unobva wapererwa kuti saka ndoda kutaura nyaya iri panapa apa pasimeli waguta zvepano ndizviwe muri kutaura two different things handiti issue yanga iri yekuti issue yemaxeni yanga iri yekuti yelocation kuti ndinoziva here location yemukomana ndikati handizivi and then neissue yemari muchinibvunza kuti mari yaidyiwa sei kudidididi handiti so this issue yechituu yamuri kutaura iyi ndeyekuti metiko anoziva kuti metiko anoziva inhau yekuti inini pamaitaura nezvavheko muchiti vheko akadya mari yevanhu kudididi akaisa elson ini ndakauya nchitoti ndine information yekuti ndinoziva kuti elson akapiwa kambani ndopandakaende izvo zvandina kuzivanza vanhu vari kutotaura zvinhu zvandakakuudza imimi palive ndichiti vheko aita atengesera uyu kampani mukoma elson ngavasati havana kuumborisirwa mari inobva kudiamond because proof of payment iyi ndindakatouya nazvo so vanhu its like vari kutaura zvinhu zvandakatotaura ndapedza statement rekuti mari dzevanhu muchaita sei istatement randakataura pafone call ndina louisa namabrijo namukoma elson ndichiti inini kudurban ndambobvunza kuti zvinhu zvenyu muri kuzvifambisa sei because inini ndaitoti ndoda kuvagadzirisa louisa katoti ngatigadzirisanei vanhu ava ndichafambira vheko ndofanira kuti mukomachi elson ndichitoti inini zvamuri kuita izvi pasocial media zvisi right dai mataurirana so vanhu vari kuuya neinformation yekuti ndinoziva
Metiko anoziva nezvezvinhu zviri zvinhu zvandakatokuudza imini Simeri palive. Zviri kuya zvakanyorwa energy atori mandikiri unoziva kuti munhu akataura I hope unoziva I hope ka kuti munhu uyu akanzwa iwe haana kunzwa iwewe sokutaura kwari kuita kuti you were there apikashi I hope kuti ndeumwe munhu hake hausiriwe because honestly speaking ka nekugwa kwadaita masikati pano ndichifaita kuti no Metiko guys haisi mhosva handiwana and then boom ndonzwa masikati ndatobvunza ngati munhu akamboitawo here zvemadhiziri ukati munhu anamboita zvemadhiziri iwe ndiweta zvemadhiziri handii zvawanipindura ndatokupindura ende nenyaya yekuti kwanzi zvekudhebheni chichi muchiti pamaplanning waivapo ndozvandaibvunza ichiti kana munhu ari kuti akandidzwa pamaplanning passport yangu ndinayo pano ndokusenderai kuinbox kwenyu mocheka ndakatobuda musi wa9 September going to Zimbabwe. Metiko wati uye anamboita zvemadhisiri vheko akatsvaga makastoma ndoda kuti uchibvunza kuti ndozviziva sei akatsvaga makastoma noti iwe wataura kuti rujini ndiro zimbabwe ruchinzwa ukati aiwa is true sekuti kurohwa kwabankuru kudizvo bvunzai chero zviri ikoko hanimona ukati vheko adaita zvemadhiziri vheko akatsvaga makastoma ake akatsvaga kumaini akauya mukaenda kutora madhiziri kumaini mukanotengesa madhiziri enyu kumaini ndikunyepa here ndokumbura mupindura ipapo mwari anondipupurira handisati ndakamboita any deal refuel navheko vheko akanditi inini ari kuda kuzoita zvefuel achiti ane vakomana vanoziva I think ndiko kwakuchitaurwa nemukomana anoitemba ambopinda achiti Elson wakauya neni muchiti zvefuel zvepetrol wati akati ane vakomana vanoziva atomboenda namukoma Elson vari kuti vane macontract saka vari kuti ivo vane dhiziri rakawanda saka vatsvage mabasa saka ari kuti abuda aenda kumamaini kunotsvaga mabasa so ari kuti ataura nevakomana ivavo ndo vachadhilivha fuel aiti iye aenda naElson kunotsvaga maclients efuel ina handina kana dhiri 1 randakamboita nemukomana remafuel. I hope you are right my brother. I hope you are 100% right. 100% right. Aitoda kutoti atozoita zvinhu zvake but handina kana 1 liter randakatengesa nemukomana. Aiwa pakanaka hanzvadzi yangu let me take your word andika ndotora word rako iwewe over munhu and because ndine ma-screenshots ndine ma-chats ndine chii and iye pane zvakawanda man there's a lot zvimwe zvacho ndotofanira kutoita ndichikanganwa panapa pane a lot because apparently vheko uyu nyaya dzake anongotaura handiona haziko kutaura kuti akutaura kupi handiwazvona akataura ndopakaleya nyaya yese even yekufojerwa kwemapepa handiona kuti aitoti mapepa ndiri kuchagadzira mapepa ndopa mapepa uyu akatomustopa kuti no wawakuita utsinye handika munhu anosara chi anokuvanzwa nevanhu wamusira kambani akati hana zvandingaita because ini ndapinda pataiti handiona inda kutongosiyawo abvuma saka ndakutongomusira akatotaura nezita munhu iye but inini masoko amuri kutaura iyaya ekuti ekusigwa kwekambani ndakamanzwa namukoma Elson achiti hanzi vheko akaronga nemaworkers ake kutoti since zvinhu zvamira zvakadai rekaiti izvo mukoma Elson hanzi aironga izvozvo natanya vari kushopa achiti no kambani toisirani mukoma Elson hanzi aironga nanatanya hanzi kuofisi ndokwa zvairongwa indakanzwa izvozvo namukoma Elson kuti pakati pameeting yekuti vanhu vandigezere maclient vandinyudze hanzi namukoma Elson izvozvo chero mukoma Elson mukavaita vanokwanisa kuzvitaura kuti vakandiudza izvozvoti vakarongerwa izvozvo kuofisi kwani Metiko idhiri rakarongwa kuofisi kuti ndinyudziwe nevabvunza ichiti kupeini kambani saka yaiswa muzita menyu musingazivi here hamunambotumira henyu mapasipoti enyu nene akati ndaitumira but zvaita fast kuti hanzi dhiri rakarongwa kuofisi kumidrand. uri kuona kuti vheko hana kumira mushe asi tori munhu ari right iwo wakutaura information imwe kuti zvairongwa kwaudzwa navaElson zvairongwa kuofisi nanatanya handi do you know kuti vheko kuofisi yekuharare ari kugezera musikana anonzi Gamu akatozvitaura achiudza futi munhu iyeye kuti munhu yaazivi vanhu vese ava but mazitanga achibuda zvikanzi akati kuofisi yekuharare ndikuigezera kuna anonzi Gamu hamene pamapepa ndichadididi oisa kuna Gamuzho handiona saka Gamu right now and remember masikati ndataura guys ndichaura kuti
kune nyaya yefoni yecompany ine musikana remember chishara titi ina gamucho ine musikana chida kuZimbabwe. As we speak right now Veko abata mu-CID woko Harare. Abata mu-CID woko Harare usho. Andisi ndobva inini nyaya indaisa kuvakuru. Ndatofonera vakuru kuti itwe on the lookout because akuna munhu anotora Veko ari wanted. Anditika haagoni kuda kana chida kunoripota nyaya ngaende paground because tabvunza kuti docket ndiani akaripota complainant pari kunzi hapana complainant. Tanya afoni uyu anozati gamu yafonerwa nemupurisa zvikanzi uya nefoni mangwana makuseni. Andika pari kudiwa uri foni company wakabata. Andiwaona ini ndikati imimi nyaya yenyu kumapurisa handi pana kuzozimbabwe hausi kudiwa kudiwa foni kuri kunzanzi wakatipa foni yecompany handi foni ine chii. Andiwaona munei mufoni umu mekuti abva anofonera purisa totoretina kuti ubva kuya nefoni yemangwana ndai indobva ndaudzawo my authorities kuti this person ari wanted because akatombonzi uya akaenda 2 times pavainzi vasangani but Veko anga asingasvikipo kuZimbabwe achiti svika pakati usvike wega umire pakati omira oga kuuya musikana yayo Veko yayo musikana yakamira achinzi unondipa foni ndichikupa mari yako yesalari andikuona akaenda 2 times musikana Veko asingauyi andi ndopa azoona kuti haisi kubudira maybe taifunga kuti musikana ari kuya neyagariro daidi harisi ndopa azoita kutenga muCID kana kuti kudini but hapana chiripo fani ndechoti hapana docket chiripo pakanzi pakavhurwa kese kunzi arikuramba nefoni kapanovhurwa docket handika ende pabva pasikana kuti uyu munhu ari kutsvagwa handi obva batirwa ipapo there is no docket. Afundira kuti foni iyoyo ndoyari kuda foni ngaiuye hapana docket. Ini ndobva ndabatawo vakuru handika kwacho musoro ndikati pane nyaya yakadai nyaya inenge ichitozikamwa vanotambira paFacebook nyaya ichitozikamwa yaVeko handi but kune muCID kuti foni ngaiuye nyaya itori iri kuhendliwa nemamwe mapurisa handi saka I don't know kuti anokwanisa kuti kungonotorwa foni chetere handimaona kosiwa munhu paari kunopiwa munhu ari wanted uyu foni ari kuitorera kupi ngauya tori foni yake ngainde atora foni kumapurisa handi ikoko unotora foni yake achisarenda kumapurisa. This is not how what is happening right now. Yeah, ndakatera ndokuzvinza. I think zvamuri kutaurawo ari kuzvinza. Ani ari kuzvinzwa? Ndikati I think zvamuri kutaurawo izvozvo ari kuzvinzwa iye Veko. Unai? Aiwa kana handadza muchiti anenge aripo here pamalive akateerera. Aiwa ndati papa masikati ndati ndangomuona masikati zvaizvo zvandizivi. Alright. Because munhu anokwanisa kupinda kane nemwe akaona. Aiwa sisi zvokuti aripo ndaapo hatinei nazvo. This is the truth ndochokwadi. Nyaya tatongobvarisawo kwese kuti ichifambika zvakanaka. Ngainde anotora foni kupolice station ndokwandabva ndatoti foni yacho yabva toisitacho kuti ngaishandiswa kupolice station anotorera ikoko foni muCID haakwanisi kuti atore foni mumaoko emusikana uyu pasina docket. Nyaya inoripota kupolice station yozoendeswa kumaCID. Hakuna nyaya inoenda kunoripota kumaCID yobva yaitwa nemuCID. Azviko. Saka I hope for your sake wangu zvawataura I'm taking your word. Antika guys ndogona kupai screenshots and everything ndinazvo. Antika ndinazvo zvese. But mukuniterera guys mukuniterera ndisi I am taking his word against this source yandiudza. Source mugoona ka hasi munhu ari active pa social media. Unopererwa so kwazvabuda nako kwachona kachiripa information saka ndapererwa so kungoti ashamisi because Veko ndavakadzi. Saka ingomwashuka kuvasikana uko achimwashuka haana kuziva kuti mwana uyu mwana wangu but mwana yanga akanyarara ndobva mwashuka ndobva yakadinza kati no kwazvakuenda even babava I don't know him but nyaya iripo yakadai and like information yandinayo inini ndikuzoienda over kwapisa kuti ite i-witness iye ma-handwriting ake ma-voice notes ake zvese tinongoisa kupolice kuti adini zvese ndichamboita and this person is willing to testify mukoti panonzi baba because ndati akati ndarwadziwa kuti shuwa baba vakudopinda kapanye vatonzi vapinde munyaya dzemakambani dzavasingaziva chokwadi kuchiziva kuti this was planned. Because ndinini kutaura chokwadi Elson akandisendera imwe screenshot andisendera imwe screenshot after
ndavakonfranta nenhau yekutengeserana kwavaiita kambani akandisendera imwe screenshot mukoma Elson vachibvunza kuti vaida kuprova kwandiri kuti Metico andambogara ndatenga kambani. Vakandisendera imwe screenshot ndichacheka kana ndichiri nayo vachibvunza umwe munhu kutoti vachibvunza mukomana wekuzambia also kuti signature yangu wakaiwana kupi, you are playing with fire. That screenshot ndinayo. Vakandisendera mukoma Elson vachitoti Metico kana yochuzonzi navheko ndakatenga kambani, ndikatenga kambani ndisina kuisa signature yangu ndigotonetsera munhu kuti signature iyi waiwana kupi, ndinayo. Vakatondisendera because ndaizama kutaura ndichiti imi mukoma Elson ndimakatika over ndosvika makagamuchira 35,000 yakabva kuclient. Ende zvinhu izvozvo ndini ndakatokuudzai. Yes, ndiwakandiudza. Now maybe ako kana kuri kuti iwewe chako zvakutaura, let's say this person is wrong and you are right. Kana akavapa anga kunosubmit atenga kutoti kamba ndakupai akada kuti ava believisa achizati kune zvikuru hationa kuti akanyinyepa danzi kune vanhu vakuda 3 money funds chete. You see the first red flag pava kuona kuti ari kuti pane vanhu 3 vakuda money funds, but Metico pamakauya palife pana pane vanhu vagaida money funds more than 3, but akakudza kuti kune vanhu 3 and vakuda money funds vakawandisa. And that same number yekuti 3 ndatonzwa mukoma Elson vachitaura nhasi vachitoona zvavakaudziwawo. Vanhu vakawandisa zvodaizokudza kuti kuna mutoda mari fund akabva ati mari yakabhadhurwa namaende by 400 kuda mukoma Elson kuti mukoma Elson varelax vachiti aiwa zvise zviri correct. Handiona vachitopinda mumadhaka achitovagezera. This is why asina kuda kubata mari iyaye yepresida yakapinda because aiplay game rake zviri smart. Saka akabva ati mari ichipinda akabva kutaridza iwewo kuti kuita witness ende wakauya wakawindisa zveshuwa ukamhanya kuti pane mari yavatumirwa bvunzai kuti mari yavatumirwa ndechi iwe vakagamuchira. Handiona achitakuti anyatosiya kuti akabva atositikaone kuti ndavatumira mari nachenji zveddiamond migration ivo ndona zveddiamond migration vabvunza kuti mari ndapa ndechi achitoziva game. This was well played, this was well planned. Achitoziva kuti ndiko ende ivo vaitosikana vaitonyatsogetsa zviri smart achizati mari ndakupai vozo panozodati bhengen kudai so vari kunyura sezvakutaura iko zvino kuti endai munopiwa kuna baba vaya kuElson kudiamond migration. So anti muno pakaipa asi pachanaka zvapo pakaipa asi ni vheko wakanitarisa iya yekudurban vheko yaya yakugara uchicheuka wangu yekudurban that is study that you pulled in Durban ugara uchidai because hausi kuziva kuti achakutema mugotsi ndiani. Kune vazvitora personal nokuti evidence ndaanayo ugara uchicheuka kudai so chero kaenda kutoilet ucheuke kudai because wangu pakaipa. Alright, saka inini yekudurban ndikuzi indiri kufita papi kuti ndakaenda kudurban. Aiwa wanga uchidzipa irongwa dhiri waiziva nyaya iyi. You knew the story, but anyway taisiya because what you wanga usipa unochonoziva pakarongwa you were not there. Ndosaka that I'm taking your word now and toti maybe papana somebody else asiri iwewe andika that's okay yapera andika ende panogona paivana someone else asiri inini kuda chero paitagwa mavoice note vakawasa kuti ane umwe munhu vakafungira kuti ndini. Indakaenda kuZimbabwe muna September ndikagara 1 month. Mukatarisa pachati ramabridge mukaenda pachati ramabridge munogona kutoona dhira ndaenda kuZimbabwe akaisa video mabridge nanhasi richiripo achiti by the time yamuchaona video iri mangwana Metico anenge atiwa kuZimbabwe. I know kuti pane pakaenda kuZimbabwe I know. Mukatarisa video iroro if I'm not mistaken video iroro ndere musi wa 9. Guys, zvokuti vheko anyora kupeji vakutarisira naMetico ka isusu daita ndani munoona zvatichita panapa zvatichita pano pakuti vanhu vasikamiwe mari kudai so inyaya yekuti vanhu vese vaingoteerera izvozvo zvewedhi zvokuti ainyora kuti mangwana ndiri kune vanhu vandiri kuindisa kuSerbia, mangwana kune vanhu vandiri kuindisa kuIndonesia, mangwana kune vanhu vandiri kuindisa kuFiji, mangwana kune vanhu vandiri kuindisa kwai kuFinland. Vanhu people would just read zvari kunyora vobvuma. Anoona haticha believe you, we don't believe everything chinonyogwa pasocial media. Inini hangu handingomanyi nezvizvo pasocial media because I know social media. Hanongona right now if this that said this said this because of kunyora ikoko zvokuti anyora kuti sendai naMetico. Of course tabhuya naMetico pana pangasiko angasipo asi live anga achiona right. Chinogona chaitika kuti anyore izvozvo. Do you still remember masikati ndakubuda ndati ndiri kukumbira kuti kudini? Ndati ndiri kukumbira kuti dai auya kuvanhu aclear zita rangu kuti nini
panhau dzekuti ari kupi or nhau dzemari dzekuti zvekukaita mari. I am not involved in that. Kwete kuti pane zvimwe zvinhu zvaitaurirwa paFacebook ndandisiri involved, because inini first day racho ndakatotanga kutokomenda pei ndakatokusenderai mascreenshot, meaning I was involved somewhere. Ndaidefenda nyaya yekutoti nyaya yavo yekutengeserana company naElson, ndichiti mukoma Elson musati hamuzivi because pane mari yakati yakaiswa kwamuri kune account yakanzi what holdings, ndikatokusenderai that proof of payment inini. I know. Right now anogona kuposta akati handitoke paFacebook handidini, ngaaise location yepaari, ngaaitaure paari, ngaaende kupolisi oti alright ndandano ndikungondiwana kutambwa pasocial media ndauya kuti munditongere pano, ngaaendeko. Ari kunyora kawanda andisika ari paari vheko TikTok, the clock is ticking. I know you are watching. The clock is ticking. You can run but you can't hide. You misodzi vanhu vakakuudza iyaiya kuti nguva ichakwana. Clock is ticking. And nyaya yako yefoni wangu yatebe ku higher authorities. Auna foni iyoyo is linked kune zvinhu zvako zvese zveDiamond Migration. Handunoziya. So anyway, thank you very much Metiko. Ndatora word rako. I took your word. Information chandoziva chokuti hapana chinovata pasi zvinobuda. Ende mukatarisa information yauya kwamuri. Information yandakakuudzai imimi in person yekuti papaita kuchinzi Metiko anoziva zveDiamond Migration. Makundibvunza zvekuti ko makundibvunza muchiti ko vanhu vane zvikwereti zvakanzi kudii. Yanga iri information yandakataura on the phone call naLuisa naMabrijo namukoma Elson. Ende mashoko iyayo handisi kuma-withdraw because ndakatomubvunzawo kuDurban ndichida kubvunza kuti zvakafamba sei. Pana Grace besitokublokai. Muri mufarira here Metiko wacho kana kuti hamufariri? Because kana muchimufarira you should know kuti he is here to clear his name. Tumahure. So ndosika inini mawords ekuti zvikwereti zvichafambiswa sei ndisingama-withdraw because ndini ndakatobvunza that same question. Ndikatoti kuna Elson pataitaura ini ndakabvunzawo zveko kutoti saka zvikwereti muchaita sei. Ndini ndandiri papaki iro rezvikwereti. That call Louisa aivapo ndichitoti kuna Louisa nini vanhu ava their brothers vakadya vese vakatamba vese vakaita sei ngavagadzirisane before it's too late, because vakaramba vachiti umwe ari uku vachapedzisira vakunetsana rikabva raita bhomba pakabuda zvakawanda. You get my point? So inini ndaitotaurawo because ndaitoti mukoma Elson ingawani makazodza vheko muchiti makatomusendera audio. I don't know kuti audio iro refone call vachitaura kuti ini ndakazonzana vheko vachitaura kuti mari yakati ndakapa ani 3000 ndakapa Tanya 12000 ndikaita sei. Imwe mariwo ndikaenda nayo kumusha ndoendakanoshandisa kuenda kumusha kwandanga ndaenda. Because remember that day ratakataura navo mukoma Elson vaibva kuZimbabwe, if you still remember, vaibva kuairport. So seems like that was the part of the money anga yabhadharwa ende vheko angatofonerwa achiudziwa izvozvo. Ndopandakauya inini ndichitaura nemimi ndichiti mukoma Elson vanoziva. Mukati inini mukatoti nyaya yanaka Metiko ari pano ari kutoti baba vanga ngavasaramba vanoziva. Indobva ndatoti inini nditori neproof. Vheko akandisendera screenshot yacho iyoyo yeproof of payment ye35,000 or 33, I'm not sure. Ndobva ndatokusendera inini. So kana vanhu vachiti kuziva vari kutaura kuziva nezvekutengeserana kwekambani zvandakatouya inini ndichitaura asiri makuhwa. Ende pari kutaura zvekutoti ndakabvunzwa kuti zvikwereti zvichaita sei haasi makuhwa. Mashoko andakataura pafoni nemashoko andakataura in person tiri kuDurban ndikazomataura kuna mukoma Elson kuti ndambobvunza kuti madhiri enyu kutengeserana kambani aya muchaita sei nezvikwereti. Zvikanzi kune vanhu 3 chete vanda kukavhiwa ende zvikwereti tataura kutoti techiwekerana. Haisi second hand information iyi. Mashoko inini andakataura pane vanhu 4 pacall and then amwe ekuti ekutengeserana kwekambani ndakamataura palive yenyu. Saka haasi makuhwa. Zvinhu zvandakataura zvavari kungodzosa neimwe nzira vachizvimarinate. It's okay, Metiko. That's very okay, guys. Nani muri kumunzwaka
ndimetiko inini I came to clear because sosi rinenge rauya andimaona I have to take it serious. Kana ndauya masikati ndikamira nemukomana because naishara naye kuseri andivinga kuti aishara kuseri achitaura kuti simeli kutaura pachokwadi panyaya dzisaidika. I am not involved. I want to clear my name. I brought him here ndikazoziva kuti zvinoitika kuti ndogona kutamba nemunhu aita yanenge achiita but ndisingabvunzei madeeper details zvinhu zviriko zvinowanika. And I took his word. Then soon after chivapo boom sunyuso siri kuuya kutaura kuti aiwa pane nyaya dzakawanda handika dzakaitika ndatera live iyi ndondaona makupedza but ndazoiteerera handika zvakati and boom his name comes again and like you know what, I'll just go back palive ndomudedza ndomunzwa kuti anoti chi hanimaona atsanangura sematsanangura angoita. And nyaya yekudhebheni yekunzi kuronga ndinenge ndichitobatanidzirwa sekubatanidzirwa kwandiri kuita panyaya iyi. And inini nyaya yekuti kudhebheni maida kuitwa matsotsi nyaya iyi ndainzwa naLouisa achitonditi you must be very careful because look tanyakabatwa kuma-offices vheko didn't pitch. Yeah. So unogona zokuona iwo wangwa kwaJaprez wangwa wapinda mahwane dei akanzi aiuya here oraingoramba akawanda aripo zvikanzi iwo itogona kutoita sei kwatanye kutoti vheko vacho haasi kuuya vanhu vari kuda iye apa iwe ndio uri paground saka hanzi ndopatataura kanzi he doesn't care about chero kuti you are his friends because look indaitamba naye zvekudaro wakatopinda mulife make ndirimo pataida tumira matsotsi akatibatanidzira tese inini ndaitofirapo ndisina mhosva ndichingofira kutoti munhu andinaye ndo ari kurwa naye but haana kuda kungokoshesa kutoti Louisa ari papo achitoti akanditi Louisa usaenda kuDurban things like that ndikati aiwa indoenda sisimeli ndevamwe ndakatanga kutamba navo kudhara ndo inini manzuro andaita nyaya and imimi nyaya iyoyo I think munenge mazoitaura kuti yeah because ndaitozviziva Louisa angatonzi usaende because aiziva zvinhu zvake but anyway toti this person pakangokanganisikawo haana kunzwa chi maybe hausiriwe ndisambody else anga aripo aitaurira kuseri paipa aibvunzwa zvinhu zvekunzi vanogara pahotel ipi vari kudai andiona toti ndisambody else hausiriwe. Inini ndikada kutaura simili inini kutaura chokwadi I didn't even know you the first time inini yandakatonzwa achitoti simeli I don't realize yes simeli ndikati simeli ndiani akatondisendera link ndaisatokuziva ini because ndaisateverera nyaya dzeDiamond Migration. I think inini this is the third time or the fourth time yandiri kuona palife in my whole life. So ndo pandakatotanga kutonzwa nyaya idzodzo so inini kana kuchinzi ndaida kupinda panhau dzokuti mukawadiwe manditadzira chii. Pane pekuti kabhuru wangu akatika mukawadiwawo ndiripoka handingazoregi kana kuti ndopanga pane chingwa chake kapa paDiamond ndopa pane chingwa chake sisimeni vakauya vakavharisa chingwa nditori nevamwe vanondikwereta vakandinyudza mari ndakatoti nini Mwari achangoona zvavachaita navo vakatodinyudza mari handina tombofunga kana mweya yekuti nini sinzi ndanyudzwa mari regai nditsvake mamonya regai nditese because nini handidi ropa mumaoko angu because I believe kuti mari ichauya in time because inini muupenyu hwangu ndakadonha kakawandisa I think ndakadonha inini business I think something like 5 times so ndinowa ndichimuka ndopanda mbokutsanangurai kutoti last year ndakadonha almost 2 times ndichilose a lot of money ndichistart again so ndozonzi inini simeli ndoda kuti muurayiwe inchitotadza kutouraya vamwe vanhu anenge vakatondinudza mari. But did you hear the explanation yangu yemasikati ndichisanaangura how it happened kuti wadinzwa ndichisanaangura ndi kuti zvakatanga sevision sekuseka ndichingoudza vanhu guys vision yandiri kuona boom ndikabva ndaplaya audio yabva kune mumwe munhu wandongozira panapa mai vahobe vane 60-70 years ndikaplaya audio yavo boom ndikaplaya another audio yakabuda nepaZimbabwe apa yemunhu wasanambosiwa ndisingatozivi and ndave kuDurban it happened ndikati bvunzai team UK yanga iripo bvunzai Louisa was there bvunzai team SA vari kuziya vakaconfirm ndosaka ndasina kuzvitaura I was quiet because ndaingoti nyaya yakadai sokwaudza vanhu vanoti kunyepa andiona vanhu vanoramba ndisaka ndisangangozvinyararira nyaya iyi but after ndaitaura panapa nhasi boom
kune munhu angachitozviziva akabvunzwa wacho kuti vari muhotel ipi papi unoziva tsvaga une madetails here tsvaga madetails nditori nescreenshot panhu ari kufona ndiani let me see ndiani ari kufona so inini yekudebheni ndakutongobatanidzirwa sekupinzwa kwandiri kuita but inini by that time ndandiri kuzimbabwe and ndatorikwesa kusenderai passport yangu kuti muione mukati anyways its fine patori nemavideos nemapictures and everything zvandaita ndiri kuzimbabwe and inini dai kwainzi ndirisosi kasimelika okay if you look at my pane message yauya panapa Metiko pane message yauya panapa hanzi Metiko anonyepa inini natanya tisi takazoti mukoma Elson musatore company iyi ine mabacklog alright right regai ndipindure ipapo ndofunga ndakuudzai kuti nyaya yekuti mukoma Elson vaiseterwa bhomba kuofisi natanya navheko natanya ndakainzwa naivo mukoma Elson handina inini pandakambonogara pasi navo vachitanga kuita madhira avo so nyaya yekuti kuti mukoma Elson aisiyirwa kambani murikuona mistake iri kuitika pavanhu ndati nyaya iyi ndakainzwa namukoma Elson zoti mukava edha pano tinotobvunza kuti mukoma Elson makati mimi vheko natanya vakaronga kuofisi kuti kudii nevanhu vekuofisi kwenyu vanototaura kuti nyaya ndakainzwa kuofisi kutoti ngatipei mukoma Elson company because zvarema okay so vanhu vari kuti paindonyepa kuofisi zvakazodai ndakambosvika kuofisi I think it didn't ever since Diamond Migration yavako ndakasvika kuofisi ka1 which was in this year in February or March. No. I think it's in March. That's okay my brother. Ndodira mwari akuna chovata pasi. Una mwari akuna chinovatika pa chinovata pasi chinongozobuda. But anyway, thank you very much for coming here and clarifying izvi. Toti munhu uyu yake hana kunyatsoziva kana kuti akangoti maybe akanzwa umwe munhu akangoti sezvo muchifamba mese ndiwe. Let's take it that way. And ndofunga inini Louise ipapo anokwanisa kundipupurira panhau 1 yekuti inini ndasingabati kuna vheko 90% of my time anotoziva Louise and sometimes kutoti even mashows if you check chero kuti mashows aitiwa ishow 1 andakaitoenda yekwa should be Cheso Boys or so ndaitotadza kana kutonosapota vhesi wangu sometimes over because ndendiri busy sometimes ndendisina kurara ndabva kure ndaitotadza kutoenda mashows acho Louise aitoziva kuti but I was a very very busy man taisangana pamaweekends normally masundays neiso panguti munhu achanenge ari free takachila no it's okay ndikazinowanikwa pamadhaka yekuti ndichigara ndichironga zvokuti sisimele vadai ndenda shaya zvokuita It's okay Metiko. I can see kuti ndatokuwadistebika spirit yako nekuda kwenyaya but it's fine. It's okay my brother. Go and be with your family. Thank you very much. All right, thanks. Okay. Right. Guys, ndikudzei zvokuti vheko waisa post akati kwanzi come and face me here. Where? Go and face the police vheko. Kana wakapenga budikira unoti ndauya ndiri kutsvaga. Usataura kuti come and face talk face up study. Ndinofesa Facebook. Indoita live pano. Andimbo face. Wakauya pano wega ukakumbira kuedwa pano kueda. You know why vheko that day why I added you? Because I thought you were going to have a heart and say because I was even shouting such a Pawakauya, guys, I calmed down makazviona because I wanted to give him a chance kuti aite right nevanhu ava. Ati murikona. Vanhu vadaiziva kuti nini vanga vari kugrupu kwandanga ndiri. Ndikakoma down. Ndikakuti ndichikwidza one ko uyu. Oya explain ko uyu. Ini ndaita kuti maybe zvari kuziva chayautaura kuti guys, denda ini nangu. Sema mira pakaita because pakachuka kapo. Hanimona. Veduweka ini zvinhu zvinozviziva. Hanimona. Nyaya idzi dzevanhu venayo sava ndivaziva anti pajaizvozvo hakuna ko chinenge chabuda kana kuti chadini anti maarrangements emari inikesha handina ndakandaiwana ngatiite maarrangements okuti maybe ndipona chikupa yangu kana ma55 chaiwo 5,000 pamwedzi chaiwo. I thought that was what he was going to do. Guys, kana makaona kuti ndakatodzikisa volume handimaona because ini natural voice yangu riri kumusoro handimaona ndakatodzikisa volume ndikatoti auye awane mukana wokuti ataure nevanhu because I wanted it to be solved amicably anditi vanhu vasacheme but akauya akati
akati mai vayo ndivakanzi muye mai vayo vauya akati vatsvinyira kuseri ndimai vakuru kavaya akati vatsvinyira kuseri vakabuda vakayachema mufudzi kudai ndikati mama nyararai zvenyu Barbara tega futi tega good Barbara ndikati inde kune iye unonzi Esther tigere kahure akakawa nekukwigwa navheko get away bye bye right hanimona isu tinokuita malive pano tichita awareness kune vamwe senge vari mugroup rako riya vanga ndichiverenga mazita pano vari kunzibhadhirai mabalance. You don't pay any balances guys because they're not going anywhere. Musabhadhare mapemisi enyu ndeye fake. Hani muri kuona masamai ivo vaya kuCanada vakaenda kunoverify permit yavo vakaudzwa kuti ndeye fake. Ndakanga makutaura nyaya muna tondiudza futi kuti mai vacho vakaenda kunonzi mai ivavo vakaenda akatofonera munhu achiti mai vaenda mai veCanada vaenda kuvakanonzi permit ndeye fake ndodini. Animona vakanzi permit ndeye fake antimaona. So zvinhu zvaitoziva aitotaura kuva kune vamwe vanhu kuseri kwachitoziva kuti zvinhu ndezve fake. So mese makabata mapemiti kana kuti ndindoreva nhema. If you say indonyepa, take your permit tomorrow Monday. Go to embassy Serbia. Go to embassy Indonesia. Go to embassy kumandikupi. Ameno kwa mai sama visa in Greece. Hanimona go and verify that thing chamakabata. If you say indonyepa moya mundi prove wrong. Kuti misimeli ba inyepa. Mozo di prove wrong. Hakuna kwa muri kuinda. Ini nicharamba ndichingotaura pano. Nokuti kuti vanhu vasainde kunobhadhara mari. Ini saka I'm going to be your worst nightmare. Ende kujoza ukodati unofamba kujoza. Ufamba uchidayo. Unoza maziso kugotsi. Wotopfekera maziso kugotsi wangu. Waza pala kumira mushe. Wotopfekera maziso kugotsi. Wotopfekera maziso kugotsi. Handi wongoda kutiza kuenda kunogara kurukeshe izvozvi. Wotopfekera maziso kugotsi uku. Utofamba uchidayo masachiona kumberi nekushule. Dato maibvapo iyo zvonopa boyfriend mari boyfriend muri mwako weto mamrefu unotuka vanhu vaipa mari vheko home office vangani vanoda kuenda kuchando vanokonekta vakaendeswa nevamwe vanhu vangani vakaenda kuchando through connection nevamwe vanhu vangani makambani anoziva kuti tikuita zvinhu zvemapepa izvo mari titoita zviri genuine tisa vanhu mangani saka zvine basa rekuti vakaenda kuna vheko achivanya achiadvertisa waifu expert varambe sei iye vheko akanga akabata masocialites ese masocialites achiadvertisa vanhu vaenda pasechero iwo diongo nemari usina kunobhadhira kuti uendeyo ngoti wongo usina kana una kana dhora diongo nemari usina kunobhadhira kuti uendeyo masocialites ese aiadvertise apa ose aiadvertise masocialites. Saka munhu akazoziva kuti zvinhu izvi hazvisi genuine. Zvinhu zviri kuratidza nemasocialites vane manamba ma1 million munhu akazoziva kuti hazvisi ndezvefake. Handi kune kambani yakatosetwa apo chitonzi kune chiofisi. Saka uri kuda kuvashora pakuti chi uda kushora vanhu pakuti kuti usadetse kunonziwa unambodliwa mari neboyfriend iwe usadetse kunonziwa unambodliwa mari nenhikikiri nevamwe vanhu iwe Mavis kana waneta ibva pano usiye tisina kuti tizitaure kana waneta nekuona nyaya dzavheko ini every day ndichange ndiri pano netimu rangu rodzida nyaya idzi tichifamba nadzo. Matestimony takamboona ipi naye mchena aripi unayo kunobuda nekwaola uko achinoadvertise kwaola uko zvivindi zvake kunobuda kwaola uko achinoadvertise then what kwaitinyarare isu pano inini nevanhu vanenge vachida kuti tichafamba naye every day tichange tichifamba naye kusvikira abatwa kana kuti kusvikira anyarara kusvikira atogwa negreat hope kana tine zororo tinenge tichitafamba naye anidzi. Saka musada kuti kudi zvokuti dzinoperera tichitaura pano Edith tichataura iwe ungada kutogwa everyday tichazvitaura isi nyaya iyoyo tichazvitaura si chimwe nechimwe chine zuva racho chero n'anga dzainzi dzakati antika dzakadona takadziona dzichidona isu kune vaichiti hatibviri vaichiti hati takavaona vachiunyumbwira pasapa chimwe nechimwe chine nguva yacho kana waneta justivacate wakanyarara isu tiri pano tichafamba naye ere tichata alert kuhama dzenyu imi ndokuti dzimwe hama dzenyu imi ndodziri kuendesa mari kwapana hama yangu yakaendesa mari kuna nhikikirini kuna vheko iyi but ndiri kumirira vanhu ava ndova ndiri kumirira vanhu ndova ndiri kumiririra
and ndichange ndakamira. Therefore I'm going to be your nightmare, your worst nightmare. Wakatotadza paya chinhu chakutangira ndirini. Handisi kuzomira. Kuda kuita lifestyle iri flamboyant, uchiita lifestyle uchitumira mama celebrities, vana Peter Moedo wamari kuZimbabwe kuti happy birthday $500. Pamari anenge watora kune umwe munhu. Pamari anenge watora kune umwe munhu iwe. Woti kwa ipai ninki. Iwe. Tinewe. Tichange tinewe. Wakugariki. Wakaileka. Imi guys. Veko kushow kumashow chako muri kumuona here. Nemadira anta mafaro munhu yaya. Iparanzikarira hakurira kuberekwa. Nemakwira anta chinokwira pa stage pa chinotamba museve aripo. Muchambo muonako. Akuze kwakazvarira shumbaka. Kana ndichireva nemagai ndekushow. Inda kumashow wakati wakajapreza kufera zuru. Wakadorohwa hedhiwa uriwe. Wakati mudano hedhiwa uriwe. Wakawandaka kunoda kunorohwana sina mosha. Magunanzi ndakamabata kuti ji. Dai magunanzi kuti ji ndiri kukakata magunanzi ndiri kufamba nawo ndakamabata magunanzi ako kukakata ndifamba nemagunanzi ako ndakamabata kudai. Kusvikira what the right thing. Do the right thing. Open a group, involve vanhu vese. Tengesa mabhurugwa ako aya ane mahomwe, ane maziso, ubhadhare vanhu mari dzavo. Tengesa bhurugwa rako rine homwe ubhadhare vanhu mari dzavo. Ungatoreri vana madhumbe mari iwewe. Vamwe varume chemo vakatotorerwawo mari vanoenda kumabasa achiti vamwe toda kuita life iri nani kunze. Iwe ungotora wongoya wodla wongotora. At least ndiri kuitawo kachimwe chinhu chakanaka kandakamiri ndiri kumirirawo vanhu guys. Ndiri kuitawo chimwe chinhu chakanaka ndiri kumirira vanhu. Handisi ndaimbove toxic mvekeveke. Saka ndoitawo chakanaka kandomirira vanhu. Ndomirira vanhu. Time Summer Stars. Guys, toda kutopinda pane imwe nyaya. Nhasi tovata pano. Time Summer Stars. Time Summer Stars. Mazanasi. Hakutsikiki. Kupi. Hakutsikiriki. Kumabhendi. Hakuitiki. Wakazvarira shumba kumabhendi. Kupi. Kumabhendi. Mabhendi kutsikiki guys. Unosiya kumabhendi. You want a bullet rakanyogwa sarako. Una bullet rakanyogwa kunziveko. Saka unaenda kumanikiri sei kumabhendi sei. Haundi kumabhendi. Awini zvino manje uchasvika rini uyozvivarira mumba mari ndakutsvagwa kwaiblock uyu. Right, wagona. Let's block it. Block. Good, Babu. Thank you for the stars, guys. Thank you, Masters. Unakwenda kubeti kupi? Mujambo muona ikwira pa stage achionekwa achikanda zvimari pa stage. Mujambo muona. Makambo muona ariko kubeti. Kupi? Akuindiki kubendi. Hakutsikiriki kubendi panguva yo tinewe. Ndinewe. Sikumira munhu wewe yamurifesa kuveza kuti kuti ndinewe. Kushikira wazouya uchiti vediwe vanhu vose uyaitite agreement ndibhadhari kana kuti wazvienda over kumapolisi ndo pandichanyarara. Kana usati wabatwa hai wantiningeta polisi yavo vanhu. I'm going to be their police. Me. I'm going to police for their stories and advocate for them. Yeah. Hatisi kuzomira isu. Hakunyiswa kuti kwai waisa post. Isugu rachimiswa nekusa waisa post iwe. No. And chindiri kufanira chokuti a lot of people are getting awareness. Vanhu vakawanda vamwe vazhinji vaimboramba vari kuvhura maziso. Ndaona vanhu vakawanda vaya kuimbosisimeni sori ndini mwaye kutukai. Sori sisimeni ndofunga ndaita 7 vauya kana 6 or 7 amene. Ndini umwe chokwadi maziso avhurika naimi. Yeah. Ndiwoti kwai kudii. Hatisi kumira izvozvo. Anyway guys, but uri papi toda kuti tidzoke panapa. Uyu tinayo hatisi kumira anytime soon. Tichange tichifamba naye zvokudaro. Hatisi kumira. Tichange tichifamba naye. Achitevera mimi munoziva ka aimba vai. Apa ibalance kana uchida kure next vehicle. Let me tell you one thing. Next time kana uchida kuisa hiti pane munhu. Handika you don't communicate na anyone at all. Kana uchida hiti pane munhu. Handika plus unotsvaga ezvikochi tikamera itena kaenda kwakanikwa imbe.
you don't communicate zvinhu zvauda kuita nomwe munhu kutanga wambobvunza mawhereabouts emunhu and stuff like that. Andika, you hire a professional. Andiri kunzwa, you hire a pro. Ndo yauno hire professional. Chai haitomboseri chikubvunza madetails, inongoti ndipe picture yokupa wompa picture yangu chete zvatopera done deal. The next thing uzonzwa kuti simeni vapinda waita ngozi ameno kana kuti vadhugwa kana kuti vazodini ameno kana kuti vadzipiwa kana kuti vadara nebanga ameno koko. Andiwana, that's what a pro does. You don't go mbotanga notaura nevanhu woti naivediwe ariwanikwa papi naivediwe uzodai wozoisa mameseji paFacebook neghost inoteseka. Wona ghost yako takatoziva kuti ndiwe. Hamna kuita guys, because takati tichinotsvaga takunotresa ghost rere hatinozombotatsvaga kana IP address because takatoziva kuti ndere ani ghost. Ghost rinongofollowa Diamond Migration, rinongofollowa Veko chete. Ghost iroro rine mafriends aro 6 hanima pamafriends 6 ipapo. Veko ishamwari yacho, Diamond ishamwari yacho futi zvakare. Hanibona Metiko ishamwari yacho. Takabva tangopedza masports. Hanimona takabva tangopedza masports kuti tiveko. So uchiri kumasure kwegame wangu, uri kumasure kwegame. Uri kumasure kwegame wangu. Kana wafunga kuita zvechihitman, up your game. You leave no trace. Kuti mapurisa anotanga kufunga kuti totangira papi. Andiri kunzwa, vatanga kufunga kuti totangira papi. You don't leave a trail. You wakasiya trail one wakambeti. Saka unoti munhu waitaura naye wewe konzi ndashutwa inini. Wakambomubvunza pari kugara sisineli, wakambomubvunza pari kuitwa function ainyarara. Iyani waitonyora, andiwaita zvokunyora. Wena zvokunyora kaiwe. Kuda mudhuri vane mbaya mutadzezve. Ndaita kufara zvangu kuzita moni. Ausi wasiya trace. Ausi trace kana wada kuita izvozvo. Ndaseka zvangu nhasi shuwa. Hani mukuona screenshot yake. Screenshot yake ona iverenga ya. Verengai. Verenga ya. Verengai. Screenshot yake. Andiwana. Hanzi nyaya yaruka ise. Nyaya yaruka tikumboitamba kuseri guys. Nokuti kana tazotadza ichauya. But for now nyaya dzino involve mari mukati. Tichida kusitangedza kana munhu achida kusolve amicably hatiunze palife. Animaona. Saka seiyo yaruka. The complainant akati ada kudi ari willing kuti itambwe kuseri abandire mari back. So muna chiona mari yake tinongoda kuti munani awane mari yake back. Ati mashwena. Yes. Then ndinondotokata zvindodzoka. Ndakutokata kaini guys ndotoya neimwe life hapa. Ndozvandakutoitaka. Ndakutokata kaini ndotoya neimwe life. Poza tingabata nzinya yashe. Nyaya yebhazi ramuri kutira ningirira guys tidzimisaka guys musainda ndisi ndakukata andika ndakukata ndobva ndadzoka andika usaningirira musaenda yes tendai adaiwa ukaona mnachidaro pane pakadzvanyiwa